hurumende yevanhu nevanhu vayo, kuitira kuti vanhu vadzorerwe kubva pautapwa, vadzore kuva vanhu vanenge vane simba pakutungamirirwa kwenyika nekufamba kwayo. Vamwe vari kuti zvese zvamuri kutaura izvi zvinodawo kuti munyika muitwe nhaurirano. Chii chamuri kuitawo imi seMDC kuona kuti nhaurirano yaitwa, nekuti vakawanda kavanenge vari kunonga svosve nemuromo munyika umu? Kuudza mwana kupedzisira, tanzwa kutotaura, kudoimba, kutopopota, kuti dei zvanzwika, kutodemonstrata. Makaona mademonstrations edanga achibhanwa, asi takutoronga futi mamwe maitiro kuti tirambe tichitaura nemutauriro unoita kuti nzwike. Tazvitaura kuma-international platforms, tazvitaura muno munyika, kuti ataura kumachechi, tataura kumagwedzi akasiyana-siyana, kuti nyaya iyi inge ichizama kugadziriswa. Hapana chiri kunyatsobuda. Isu muonero wedu ndokuti nyika kuti ibude munyanga dzamushore, muutapwa mairi, mumachakwi enhamo airi, chamutavanhava chaonekwa nemunhu wese, panotongoda chete kubuda pachena kuti ngatipanane mazano. Zvikomo zvinopanana mute, zvanza zvinogezana, moto unogokedzanwa, injere moto dzinogokedzanwa, kwete kungoita mbimbindo ukazana ndoga akaonekwa nejira akasipisa jira masesi. Ndo zvatikutaura kuna Mnangagwa kuti ngatione sei tiunganidze nekuwerengedza pfungwa, woni imwe haiko dzisadza. Totoda kuva nesvinga kuti nyika ifambe ichienda mberi, mazano ese ounganidzwa toabatanidza pamwe chete kuti nyika iende mberi. Iroro shoko iroro riri kuwana kurichiwira pasi, harisi kutambirwa. Chatingazivi ndechekuti chii chabata hama yangu paMnangagwa. Semunhu andayamboshanda naye muparamendi, ndafunga unogona kuona zviri nyore kuti nyaya iyi inogona kugadzirisika pasina kana dambudziko. Saka kuri kuti nyaya iyi yagadziriswa, paitwa nhaurirano dzamuri kutaura idzi, imi muri kuda kuti paitwe sei? Pari kudiwa hurumende yemubatanidzwa here, kana kuti chii chaizvo chamunenge muchida munhaurirano? Pari kuda muono womubatanidzwa, pari kuda pfungwa dzomubatanidzwa, pari kuda zano romubatanidzwa. Vanhu vatange vaonesana pamwe chete, totaurirana kuti chii chinobuda apa. Hamungangotange mati toda nyurusi musati mambosanganisa kuti tine madhongi here kana kuti tine mabhiza. Ko akasangana ari madhongi munowana nyurusi chirudzi, akasangana ari mabhiza panongobuda bhiza. Saka kuratidza kuti ngatisaenda kumhinduro tisati tatanga kukaringa kuzviunganidziro zvacho kana kuti zvivakidziro zvacho, kureva kuti ngative nenhaurirano munyaya dzezvemasarudzo, maelections, munyaya dzezvemagariro evanhu, munyaya dzezvesecurity yevanhu, kuti kana munhu achinge avhota ane kodzero dzokuvhotera paanoda, kuti kunonzi tsvimbo mugodzi ukavhotera imwe bato, kana kuti ukavhotera izvo unotorerwa munda, ukavhotera izvo unotorerwa usabhu kana ushe. Izvozvo izvo zvoda kutanga zvagadziriswa, tatsvaira, tageza musha, ubviswe dhimoniro rakashata kudai, tochizoenda kuzvikamu zvimwe zvekuti tovaka sei nyika yedu tichienda kumberi, kuti vandudze upfumi, tivandudze nyaya zvipatara zvedu, zvitoro zvedu, mapensioners edu, nyika yedu ichienda kumberi. Saka kutaura kuno hapana kana chati chaitwa kuti paedze kuitwa nhaurirano? Hamuna kana nhumwa dzenyu dzamboenda, kana kuti ivo veZANU-PF havanombopera vatumira nhumwa? Zvinhu zvese zvakamira here pari zvino? Aiwa, isusu tiri kutofamba, tiri kugadzirisa kuti tinge tine urongwa hwekuti vanhu vavange vachiclaima simba ravo ravakaratidza muna 2018 muna July. Nokuti vanhu vakavhota, vavhota vane zvavakavhotera, zvinofanira kuremekedzwa. Izvozvo kana zvaremekedzwa, nyika yedu haiende mberi. Takazvitaura, tichazvitaura zvakare. Tine chishuwo chekuti nyika yedu ifambe chimbi-chimbi, asi haigoni kufamba chimbi-chimbi munhema, haigoni kufamba chimbi-chimbi muchibharo, haigoni kufamba chimbi-chimbi mukubatana kumeso. Chinodikwa kubuda pachena nezvakasarudzwa nevanhu.